ndiri kuitira best friend yangu utsinye uye zvakare ndine godo rakanyanyisa pamusoro peupenyu hwake. Godo iri rakatanga mushure mekunge asangana nemurume uyo akatomuroora, asi murume uyo haasi munhu ane mari zvake, ari kuZimbabwe. Friend yangu ndiye ari kutochengeta murume. kuZimbabwe kune varume vari honest shame. Tine matrips atakaita akasiyana siyana, thinking kuti this guy will end up on top of another woman, but that guy, he came out with clean flying colors. Naizvozvo zviri kukonzeresa kuti ndike ndichiva neshanje. I think kuti ndini ndinodeserva murume uyo akamuroora, kunyange zvake ari murombo. Inini I am willing to part ways nemari dzangu kuti ndige ndichinzi azova murume wangu. I'm tired of being a single mother. Vedwe ndiri toxic. Dai zvainzi kune ka TV kekuti unogona kungodownloada macomments ako panzvimbo imwe chete, ndaikupai file racho moposta pano paYouTube. Vanhu vaipa kutenda. Online ndine imwe toxicity isingaite. Nditori nerimwe ghost account kuFacebook kuno ramunogona kunge muchitoziva vamwe vanhu vanotevedzera mamwe masocialites. So umwe mukadzi akavengwa zvisingaiti nemasocialites ose. Ndine ghost account rangu rekuti ndikaenda ikoko ndinenge ndichingobhomba chete, ndichingobhomba, and kana akabloka ndinodzoka zvekare nerimwe ghost account. Bitterness yangu yakabva pakuti ndakahurirwa nemurume tichiri kuCape Town. Ndainge nditori munhu anonamata. To think kuti ndakatomboitwa mudikoni kuchurch. I think muCape Town I was one of the youngest deacons in church nemurume wangu. We were just around kuma 23 patakaitwa madeacons muchurch. Murume wangu akazotanga kurara nevana vemuchechi imomo mayouth hour. Even mamwe young generation vaya vanenge vangoti samukei vanenge vari kuzve 16 years airara navo. Pandakaziva kuti ndozviri kuitwa nemurume wangu, guess what, he was not even apologetic about it. Akatongotaura mamwe mazishoko, akatongondibhohwa, akatonditi iwewe wachembera. Yet I was still very young. Masom evamwe varume ndakange ndichitori mukadzi akange ari mukadzi wechidiki. Zvakabva zvandipa bitterness mukoma. Bitterness yangu yakazobva pakuti ndakazonotorerwa murume nechembere, mukadzi akange ari mukuru zvake iyeye ndiye akabva anditorera murume wangu. Izvi zvakandipa bitterness yakanyanyisa, ndikazova toxic. Saka I am a toxic single mom who pretends online kuti marriage is not an achievement. Saka ndaisimbisana nefriend yangu, in which I felt as if my friend betrayed me, because ndine friend yangu taiti tikatanga kutaura tichiita madiscussions about the bad things mu marriage, ndaiona tichisupportana zvakanyanyisa, but iye akange ari pakutsvakawo rudo, achitsvaka munhu waanogona kuzogarisana naye mune zvakanaka. Ineni kusaidi kwangu I just pretend as if ndiri munhu asingatombokendengi about love, anongozviraramira chilife chake chechidesperado, kana ndikaita zvemahookups ndikoko. But ndasvika pastage yekuti I am tired nekupinda mumachira nevarume vakasiyana siyana. I am tired nekukechewa, nekukechesa, even though ndisingabhadharisi. Ndaneta nekuenda papadum ndichitsvaka varume, kuenda paTinder ndichitsvaka varume. Brother Nashim, musazondimerura. Of course iri ghost hakuna anoriziva, but handidi kuti munge muchizondimerura ghost account randiri kushandisa pano, because ndiro rimwe randinoshandisa kune mamwe mapages uko kune masocialites akandiblock. Ndinotuka vanhu mukoma zvisingaite. Ndiroda kureurura kuti ndakatombotuka uya wavanoti shout on trending. Ndakamutuka, handingataure hangu kuti ndakamutuka ndichiti kudii papage rake nenyaya dzekuti anoisa link over ati kuYouTube. Saka ndini umwe wevaya avo vanenge vachingoseka kuti kuYouTube hatiindiko, but nini ndakatotaura mashoko mamwe anotorwadza. Kana ndakazoti ndapedza kunyora
ndakabva ndatokumbira Mwari ruregerero ndikati asi apa I have gone too far. Ndo zvandiri online. I hate married people. My friend is about to get married. Naturally, I have to hate her because iye akasangana nemunhu anomuda. Mukomanashi ndichiri mukadzi wechidiki. I deserve this man. Murume iyeye akaratidza kuti anoziva zvaanoda in life. Setup yatakamuita, I did not even think kuti nditso takamuita that kind of a setup. Tichida kungoziva kuti munhu akaita sei. Ndini ndakatoya neidea iyoyo ndikatoti this guy unofungidzira kuti munhu ari kuZimbabwe chaanoda pauri iwewe uri kuno kuUK chini. Ari kuda kungoburitswa muZimbabwe. Ndakabva ndati kuneshamwari yangu ngatitsvake munhu wekuti anozodanana naye. So this guy kune kwaakange achiroja, ndichati ainge achiroja mumbari. Takashandisa private investigator aipota achimutevera kuenda kubasa nekudzoka kubasa. Not even a single day patakambopiwa report na private investigator yekuti this guy ari kuchita. Ndakati kana anogona kunge achichita pane madhiri ari kuita chete. How can a man survive nekungoita zvemasturbation newe pamafoni? Hakuna zvinhu zvakadaro. Ndakabva ndati let us find someone. Takabva tachizoudza imwe friend yangu ndikati ndinokubhadhara, ndoda kuti unge uchienda unogara pamba pakati pane mufesi aripo. Ndinoda kuti mufesi iyeye unge uchimuitira maactions kana kutomukumurira hembe. She did as I had instructed her to do. That guy akaita wekwaJosefa nemukadzi waPotifa. Friend yangu yakati yapinda muroom makange muchigara that guy akange akangomonera Zambia asina kana kusimira mukati meZambia. Ndokubva angoti warainyo. That guy akangobuda ndokubva aenda akanoudza landlord kuti ndo mashura ainge aitirwa the new tenant. From there on my friend akange asingachaudziki. Ndakamuti let us try him again. Akati naiwe chawava kuda kurwa nacho chii? How much honest do you want him to be? Saka akabva ati iye she's going ahead nekuroorwa nemurume iyeye. I look like I am a supportive, loving best friend, but I am far from that. Nefriend yangu mukoma takatovengana kunyange iye asingazvizivi, ende ruvengo rwangu runobva pagodo rekuti takange takavimbisana kuti tichazorarama upenyu hwedu sema-single mothers. Izvi zvaakazoita izvi, I feel like she betrayed me big time. Tainge takavimbisana one kuti tichararama sema-single mother. So why did she betray me nekuzotsvaka murume on TikTok? He's handsome, haana hake mari, anotochengetewa nefriend yangu. So right now, vari kuronga about muchato wavo. Mukoma, I've been thinking about ways kusabotage muchato wavo. Akati aenda nini, tichenda kunotarisa a wedding gown. Ndakabva ndatanga kungomudiscourage ndikati rakashata. You know kana uchida kungodiscourage munhu zvekutaura ungazombofiwa kazvishaya. Ndakabva ndati iwe unopenga, unozvitengera wedding gown, ibasa remurume, ma-wedding rings ndiwe watenga, saka uri kungozviroora. Ndava kutomuseka ndichitomucompare nemasocialites akaita sana maititi. Ndichiti kwaari uchazotongorasiswa nemurume iyeye. That is how much bitterness I have over vakadzi vandinoona kuti vava kurarama life yakanaka uye zvekare vatori nevarume vavo vavanoda, zvekuti dai ndaiziva kunowanikwa mishonga. Inini ndine vamwe vanhu vandakatonyora palist vekuti ningi ndoda kuti vange vachirambwa nevarume senyika tinge tichizowana zvokusekesa nazvo. That is how much bitterness I have in my heart. Saka ndine dzimwe pfungwa dzandinadzo mukoma. Handizivi kuti hazvisungisi here zvinhu zvandoda kuita. Pandiri kuuya kuZimbabwe, I am planning kuti ndinge ndichirara naSimba. I don't know kuti Simba ndicharara naye sei, but idea yandiinayo ndeyekuti Simba uyu ndinoda kuti ndige ndichimuisira kana mapiritsi ekurara kana kungomudhakwisa. Ndobva ndatongoita bonde naye, ndobva ndazvitora mavideos ndichiita bonde naye
mukudhakwa kwake. And ndobva ndachizoratidza friend yangu, ndobva ndati hezvoka handiti ndiwe wainge uchiti Simba ari honest, tarira uone, I just had to prove this point to you kuti haasi honest munhu uyu, ari kungoda visa rekuti ange achikushandisa iwewe, because I don't think kuti munhu chaiye angasimbirira kudanana nemunhu ari kuno kuUK iye ari kuZimbabwe apa ari murombo. If he was rich, yeah, I think kuti pane tuma benefits to ari kuzoda sekuzounzwa kuno kuUK, and I'm going to prove that point. And if I prove that point, and if he proves me wrong, I want him to be my husband. Akangorara neni chete ndinototi tinge tichiswa pabarikaro, no, kuti how we are going to go about it, tichange tichizova tiine shared accommodation. Pachaita one achava mukadzi anenge ari mukadzi pabepa, inini nichatoita girlfriend chete, handingasari ndiri ndega ndiri single mom. Zvinorwadza mukomanashi upenyu as a single mother. There are nights when you feel lonely, nyazonzwa kuti it is you alone against the world. Zvekuzoti ndinoraramira vana vangu, aya mashoko anonakidza kutaura uri pamurume. Usiri pamurume, so you might be successful, but zvinozongonobohwa wachinjaniswa kaviri katatu nevarume vakasiyana. Ameno maybe kuvarume zviri different than isu vakadzi. Sesu vakadzi tine attachment, tinogona kujola, but mujolo imomo ndinogona kutoita attachment, yet tinenge takasangana patinda, iwe uchingoda zvemahookups, uchitoti izvi ndezvemahookups, kana tabva mukurarana zvinenge zvatoperera ipapo, apa iwe semukadzi unenge watova neattachment kumunhu iyeye. Zvozokurwadza. Countless guys that I have slept with, pandaitoona kutoti panapa I am feeling for this guy, but chekuzozviita panenge pasina, because unenge uchingozvisimbisa as a single mom, uchingoti inini handidi zvekuzorohorwa. Ndiyo secret yangu yandiinayo, handidi advice kubva kwamuri, ndangoti ndinge ndichingoreurura. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna Dineo. Ngatitaurei navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangouma asvo vedu we, dai Mwari vakangomupa simba neuchenjeri iye Simba, nepfungwa dzekuti kana mazouya ikoko asambofa akada kuzviswededza padhuze nemi, because mune mweya waSatani uri mamuri. Dai friend yenyu yazviziva kuti ndo zvamuri kuronga, then obva aregedza kuramba achishamwaridzana nemi. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukomana, please post my confession sahaidi. Zita rangu muchanditi Tatenda, uye zvakare ndiri mudzimai, ndine makore 32 years ekuberekwa. Zvaizvezvi ndiri kugara muno muIreland. Ndakunyoreraiwo nyaya yangu iyi because mukoma ndine kushungurudzika kwakanyanyisa mukati memwoyo wangu nekuda kwesecret iyo yandachengeta. Patova nemakore anodarika 10 kubva zvinhu izvi pandakaona zvichiitika. Zuva nezuva mukoma ndinogara ndichingofunga nezvavabereki vaYvonne kuti ndovaudza here chokwadi chakaitika pamwana wavo, kana kuti ndongoramba ndakanyarara zvangu. Ndinotya maconsequences ekuti kana ndikavaudza vanogona kuzoti kwandiri, saka iwe ndiwe waizivana nemuNigerian wacho uyo anova ari iye wandakaona achiponda mwana wavo. Vobva vati kwandiri, saka tava kutoenda newe kumapurisa ndozozvikanganisira basa rangu. Inini ndini breadwinner mukoma. Ndakawana mukana wekuya kunoku kuIreland, ende inyasha dzaMwari kuti ndige ndichikwanisa kuwana mukana wekuchengeta vana uye zvekare nekusimudzirawo dzinzare kwangu. Saka ndiri kutya ipapa kuti zvandiri kutumidzira confession yangu, won't you expose me kunyange zvangu ndashandisa riri ghost account. Nyaya yangu mukoma
yakaitika ndichati makange muri mugore ra2015. Panguva iyoyo ndakange ndichiri musikana wechidiki, ndakange ndagara hangu nditori nemwana nechekare. Ndainge ndiine musikanzwa wakanyanyisa ndichiri kuzimu. Vabereki vangu vakasvika pakuita give up pandiri. My dad vakasvika pakufa vakazvimba kufesi nekuda high blood pressure. Mushure mekunge ndaba mari kubasa kwavo vakatodzingwa basa vakatonyimwa pension. Handingatauri hangu kuti baba vangu vainge vachiita basa rei, but vakange vachibata mafinances emukambani mavakange vachishandira. Ndakangokwanisa kuwana mukana wekuba mari, ndikabva ndatoba mari ndikanodya mari iyoyo kukwekwe nababa vemwana wangu. Ndaingoita zvemaboyfriends ndichifamba ndakadaro. Ndakagara nevarume vakawandisa ndichiri muzimu. Ndainge ndiine influence yakashatisisa, ende ndaiva munhu uya wekuti ndaita sekunge ndine magnet yekungo attracta only the bad people in my life. Ndainge ndisinawo magnet attracta mafriends anochinja upenyu hwako. Ndaingo attracta vanhu vekuti vakapinda mulife mako they mess up everything. Ndiri munhukadzi kudaro ndaingogara ndichingotsvakwa nemapurisa nguva dzose zvekuti amai vangu vaichema kuti asi mwana wangu chiiko chinoitika pauri, kasi waifanira kuzvarwa uri mwana mukomana here, sei uchingogara uchingotsvakwa nemapurisa nguva dzose. Saka ndakange ndiine musikanzwa yakanyanyisa pandainge ndichiri kuZimbabwe. Ndaona kuti muZimbabwe hamuchararamiki, ndine zvibororo zvakawandisa, ndiri kutsvakwa nevanhu vakawanda, vamwe vandaiparadzira mamarriages avo, vamwe vachitobheja kuti vanoda kundiuraya kana kutondirova. Saka ndakabva ndachizotiza muzimu. Ndatiza muZimbabwe ndakabva ndachizotanga kugara muHillbrow. Ndichigara muHillbrow muya ndakangotakurwawo nevamwe amai vaita zvekutengesa muviri wavo paZindoga paya. Ndokubva vachizonditi kuSouth Africa kunotoitika mari kudarika muno muzimu. Ndisu uyo takananga kuSA tikabva tasvikira muHillbrow mukoma. Ndakange ndisingazivi kuti muSouth Africa ndo chimiro chakange chirimo munzvimbo dzakaita sana Hillbrow. Ndagara muHillbrow paya. Chokubata pakange pasina. Competition yacho yainge yakawandisa. Vasikana vaita zvekutengesa miviri yavo tainge takawanda. Saka ini nekungwara ndakabva ndachizotanga kuita takura madrugs from one point to another. Kubva nemadrugs kuCape Town ndichimaunza muJoburg, but ndainge ndichishandira muNigerian ainge asiri madrugs angu. Ndaiwana mari yakawandisa mukomanashi nekuda kwaizvozvo. Saka ndakazowirirana nemuNigerian wandakange ndichishandira. Ndakazotora umwe musikana uyo wandiri kuti akazoshayika. Musikana uyo ainge achitawo zvekutengesa muviri wake. Saka akange achingogara achingoya kwandiri achingochema achiti, tatenda iwe upenyu hwako wakahuchinja sei, ini ndaneta nekuramba ndichingoita zvekutengesa muviri wangu. Kana uine mablesa unoziva nditsvakirewo blesa rekuti rinozondida. Saka ndakabva ndachizomuintroducer kumunigerian wangu wandakange ndichishandira. Basa redu rakange riri very simple. Taishandira munhu aita zvekubika madrugs, zvekutengesa madrugs. Basa rangu rakange riri rekungoita mairanzi tikabvisa mapakeji kubva mune imwe location, nekuti anenge achitoudzwa kutoti mulocation makati mune raid iri kufanira kuti inge ichizoitwa. Saka ndisu takange tichiita basa iroro kunoklina kuapartment kwake nemachemicals ekuti kana imbwa dzikasvika munharaunda dzinogona kufemedza, dzikafembedza dzikatadza kufemedza kuti apa ndipo pane madrugs. Saka ndakange ndichitoshanda nemusikana iyeye. Takange tatova nekamotikari kedu, ndiye aitodriver. Akange aine drivers license rekuzimu, aitodriver kapolo kataifamba nako. Ako kataigona kutomboti tikanzi muri kuenda kuCape Town, instead yekuti tinge tichishandisa mari dzemaflights aingotidirira fuel yekuenda nekudzoka obva ati saka mari dzemaflights torai zvenyu, then otoita humwe urongwa nemari. Tairarama life mukoma ichislay queen yekuti kana ndiri seniso ndakange ndisingazezi kutenga doro rinodhura. Kana ndiine mbinga yandinenge ndiinayo muclub, mbinga iyo yaitoshamisika kuti naiwe mwana iwe
kasi une vabereki vane mari, uri mwana waZuma here zvekuti ungabva wanditengera doro rinodhura kudai? Saka nerimwe ramazuva mukoma this girl akabva auya kwandiri akange achida advice akati, Tatenda, muchinda uyu ari kundinyenga. Ndakabva ndamuudza kuti ndo rakanga riri basa rake, ainge akatobvawo nepandiri. Ndikati do not take it to heart, chingoitai zvekungodanana zvenyu, but usazofungidzira kuti munhu anenge achitokuda ane zvaanenge achingochivawo pauri panguva iyoyo sezvo uri munyowani kudai. Saka iye akabva anopinda murudo. Chiedza akange ava kuda muNigerian wataishandira, saka vakatanga kuita relationship iya yainge iine violence mukati. Chiedza zvedhudhu aizvifarira, akange ari very possessive. Aiti kana akaona muNigerian aine musikana, zvisinei nekuti musikana iyeye anenge ari muZulu here kana kuti anenge ari rumwe rudzi, ari muSouth African, Chiedza akange asingazvinzwisise izvozvo, aita violence isingaite because akange akanyura murudo nemuNigerian. Saka muNigerian wo ndozvaaingoitawo, aingotiwo kana kuri kunziwo Chiedza akaita boyfriend oenda onorova Chiedza zvikari neboyfriend. Saka zvavakange vachiita zvainge zvisinganzwisisiki, isu taingoona tichingoseka zvedu because ndaizviziva hangu kuti maNigerian havarori zvekudaro, vanotongoda zvemujolo vachingoenda vakaenda. Saka relationship yavo yakazova toxic zveisingaite mukoma. Vanhu vaitobhohwa kutogara vari around them nekuti vanenge vachingoatakana chete. Saka nerimwe ramazuva this guy akabva andifonera, akabva anditi uya kunoko kuapartment kwangu. Ndakabva ndaendako mukoma, ndichinosvikapo paflat paainge achigara. Mukoma pakange patova nemapurisa, but ainge atori mapurisa aainge atoita zvekutotengera. Saka Chiedza uyu akabva anzi ainge akomita suicide nemuNigerian iyeye. Mukoma pandakanopindamo muflat makange muchigara muNigerian, ndakashamisika mukoma. There was blood everywhere. Ndakazomubvunza ndikati, naimi maita marwiro akaita sei? Akabva ati Chiedza uyo ainge akiya madho ose, akiya madho kudaro, akabva abata simbi akati ngatiurayane. Handiti uri kuti hauchandidi? Apa ainge aine pfuti, ainge asingade kumudhura zvake, but hanzi aita achindinongedzera nepfuti. Vakabva vachizotanga kubvutidzana simbi iya. Chiedza akati aona kuti ainge abvutirwa simbi ndokubva amhanya akaenda kanotora banga. Kwava kubva azvicheka, kwava kucheka zvekare nemuNigerian, vakatanga kurwa. Iye muNigerian anoti kuzouraya kwaakaita Chiedza zvakangoitika hanzi nemistake uye zvakaitika nekukasika. Vakanodonhera vose pamubhedha vachirwira banga iroro because aida kuti kana kamutorera banga obva atiza nebanga iroro. Apa Chiedza hanzi akange akaisa makey mubra. Vachirwa kudaro hanzi vakabva vakunguruka vari vose vari vaviri, ndokubva vanodonhera pafloor. Chiedza akabva anobayiwa nebanga ravainge vakabata. Banga iri rikanomubaya kumashure kwenzeve uku, hanzi pakaita ziburi, ropa rikabva ratanga kubuda richiti tsa. Chiedza ainge akashama, akapfeka bra, vachimutora vaya veforensic. Mukomanashi zvakange zvisingatarisiki, asi ndakazonzwa zvichinzi yainge yava suicide. Yanzi isuicide kudaro. muNigerian akabva anditi usaudza vamwe vasikana because pakange paine vasikana vakawanda vekumusha, vamwe vaitoziva Chiedza kwaakange achitobva. Saka ndakabva ndateerera bosi vangu vandakange ndichishandira mushure mekunge andiudza kuti usaudza kana anyone kuti Chiedza akakomita suicide. Yet ainge atombondiudza kuti ndiye ainge amuuraya but zvakaitika nemistake. Iyi ndakanzwa kutya ndikati sezvo zvinhu izvi zvitori nemapurisa mukati, unogona kuzotonzi iwe ndiwe
wakamuuraya chiedza wacho. Ndakabva ndanyarara, handina kana munhu wandakaudza. I was surprised nerimwe zuva mushure mekunge papera kuda about 2 weeks, chiedza uyu akanga achikwereta vamwe amai vaipota vachimuruka musoro. Vakabva vauya kuHillbrow kwainge kuine vasikana avaita zvekutengesa miviri yavo, kwataiwanzokugara zvedu takamirira maoda ekuti tinge tichizotumidzirwa kumalocation tiine madrugs. Saka takamirira kudaro ndopavakauya Martha vaya, ndokubva vati vainge vachitsvaka chiedza. Mafoni ake akange asingapindi. I was shocked. muNigerian achitobuda musaluni, aiva nekasaluni kake, akafati chiedza ndakamutuma kuCape Town. Even inini ndiri kutoshamisika kuti chiedza sei asiri kudavira macalls angu. You Zimbabweans, you are not honest. Vanhu vakutanga kutobvunza paya kuti we are not honest kutoita sei. Akabva anyepa akati chiedza uyu aifanira kudzoka kunoku kuJoburg asina maparcels angu achibvira madrugs, asi aifanira kuti ange achizouya kunoku aine 62,000 yangu. Nanhasi uno mafoni ake haasi kupinda. Ndaifanira kuti dai ndakamubhukira bhazi a couple of days ago, but ndiri kumushaya apa kuti ndiende kumapurisa hazviiti. Saka vanhu vakabva vangova nethat idea yekungoti chiedza kana kuri kunzi chiedza akapiwa mari yekuti ange achizouya nayo achizopa muNigerian, zvitongori pachena kuti chiedza uyu it's either akatiza akadzokera kumba. Mukomanashi ndakangomutarira muNigerian achitaura, ende iye munhu uya wekuti kana akanzi anenge achitaura zvinhu zvekunyepa anenge achitobheliva nhema dzake. So ndakatoda kutoti iri ratova ziset up. Hana yangu yakangorova. Mukomanashi ndaiva ndiine mari, ndakangofonera mumwe mukomana uyo wandaipota ndichibatisa passport yangu. Ndakabva ndamubvunza ndikati passport yangu yakatodhindiwa madays here. Ndokubva anditi no, passport ichitori yakatodhindwa departure ichiri kuZim site, kana yava kudzoka ndichazokuudza. Ndakabva ndati no, muchazondipa passport iyoyo kuZimbabwe because ndikutoda kutokwira bhazi, unogona kundibhuka here nhasi? Akabva anditi okay. Ndokubva atondibhuka. Usiku hwacho ihwohwo ndakabva ndatokwira. Mukomanashi ndikazotorara ndatova kuZim site. Ndakabva ndadzoka kuZimbabwe, ndakabva ndatanga kutsvaka basa. Ndakange ndakamboita zvimwe zvimakosi zvangu, ndakatsvaka basa asi handina kukwanisa kuriwana. Then it happened kuti ndaiva ndiine friend yangu umwe wandaigara ndichitaura naye, ndopaakabva achizondiudza kuti iye ainge ari muIreland. Mukomanashi ndopa ndakabva ndachizobva kuZim. Handina kuzviita nezuva rimwe chete, but zvakati torei chinguva ndichitsvaka basa, iye wachinditsvakirawo basa. Laki randakaita ndere kuti akange ari muno muIreland physically achitoenda achitonotaura nevanhu achitonditsvakira basa. Ndokubva ndawana basa, ndikawana sponsorship, ndokubva ndabuda ndikabva kuZim ndikabva ndachizouya kunoko kuIreland. Saka ndauya kunoko mukoma ndakambokanganwa nezvake chiedza because you know, new environment, new freedom, kugara munzvimbo yekuti unenge uri legal une mapepa. I forgot even about zvakaitika ndichiri kuSA. Life was just normal. But nerimwe zuva ndiziva kuti chii ndakangoita trigger. Ndakange ndisati ndakamborohwa nepanic attack muupenyu hwangu. Ndakangofunga nezvake chiedza, ndokubva ndatobatwa nemapanic attack. Zvakaitika zuva iroro handikwanisi kunyatsokuzvitsanangura, but ndakanzwa chipfuva changu chichirema zvisingaiti, ndichiita sekunge pakange paine munhu ainge achindijunga pamwoyo pangu apa. Pasina kana nguva ndakatoona kuti handichatokwanisi kutofema, handichakwanisi kana kuita sei. Ndikati chii chiri kuitika panapa? Ndokubva ndachizotofonera ambulance ndikatoenda kuchipatara. Ndakaudzwa kuti ndainge ndaita mapanic attack. Kubva ipapo ndopa ndakatanga kufunga nezvake daily. Mukomanashi ndinomufunga chiedza uyu, ndinomurota, but ndinogona kuti ndikamurota ndinomuka ndichitoziva kuti ndakarota
Chiedza nezuro, but kuti ndizorangarira manje kuti ndakamurota achiita sei, ndakamurota tiri pai, handina zvandinorangarira. Apa vabereki vake dzimwe nguva mukoma vaigona kumbotaura neni pandakanga ndisati ndachinja WhatsApp. Ndakazotochinja WhatsApp ndaona kuti vanhu ava vakaramba vachingotaura neni ndinogumisidzira ndazoita guilty, because mai vacho ndainge ndiine mafone numbers avo ndakavasevha mufoni. Saka ndaiti kana ndikaisa mapictures angu pastatus zviya vaigona kungokomenta zviya zvekurwadziwa kungoti you are looking nice mwanangu, ko Chiedza unombotaura naye. Apa vanenge vandiitira voice note. Vaiti vakaita voice note kudaro ndaigona kungoeredza misodzi, so ndobva ndati but mai Chiedza munozviziva here kuti mwana wenyu akafa akavigwa kuSouth Africa pasina kana hama yake yainge iripo. Ndotoeredza misodzi ndongoti thank you mom. Chandaigona kuzongoita ndechekuti ndaibva ndavabvunza, ndobva ndati mama muri bho here, kumba ikoko kweri bho here, mune chikafu? Vavanditi mwanangu zvinhu hazvina kumira zvakanaka. Vaiti vakanditi zvinhu hazvina kumira zvakanaka, ndaibva ndati okay don't worry mom, ndinogona kukutumidzirai something. Vobva vati thank you, uri kumbondibatsirawo kutsvaka Chiedza here? Saka vaiti kana vakanditi uri kumbondibatsirawo kutsvaka Chiedza, ndobva ndati yes, ndinenge ndichinzwa pain yakanyanyisa. Saka ndiri kuda kubvunza kubva kune vedare renyu mukoma kuti ndodii, ndovaudza here amai vaChiedza kuti mwana wenyu chiregedzai kuramba makamutarisira anything kuti mwana wenyu achazokutumidzirai mari, kana kuti muchazongokaruka maona mwana wenyu ava kutaura nemi, because Chiedza akasofa, akasoenda kare, akatorwa nenguva. Kufa kwake kufa kwakatondirwadzawo kana neni, because iye Chiedza uyu haana kuita zvekuzviuraya asi akatoita zvekutourayiwa nemuNigerian waaidanana naye nekuda kwedomestic violence dzavaigara vachiitirana. Aigona hake kusungwa muNigerian iyeye, but kunyange ainge ari drug dealer, Chiedza ainetsa mukoma. Chiedza aiva violent, kana nini ndaimutya. Aiti tichifamba kana tikangotariswa nevamwe vanhu nenzira dzisiridzo tiine madrugs, aigona kungoenda pamunhu asina basa nazvo kuti munhurume kana kuti munhukadzi. Mpama yaaizopa munhu iyeyeka, kana ari murume aingoseka ubva ati iwe uri munhu ane madhimoni. Kunyange muclub Chiedza vaimuziva. Akatomborova umwe muSouth African hamene kuti akaiswa mastichi mangani, kuda mastichi anodarika 20 mumusoro umu. Tainge takazvigarira zvakanaka tiri muclub tichitonwa zvedu doro redu. Saka tainwa hwawa hunodhura. muSouth African uya akabva auya ndokubva anongedzera kwandiri, akabva ati ainge achida kuti ndinge ndichienda kunogara naye ndichidya naye mari. Saka ndakabva ndati ndiri bho, ndiri right, handisi kuda zvekudya mari yako. Ndokubva aenda akabva anogara. Saka ainge ava kungotinongedzera achingoedza kungondidaidza. Izvo takange titori bho, taitova nemari dzedu, tainge tatobva mukutobhadharwa nemuNigerian watainge tichishandira paya. Saka akabva achizodzoka. Paakadzoka ndozvakatsamwisa Chiedza izvozvo. Akabva agara pasi without us even inviting him kuti gara nesu pasi. Saka akagara pasi kudaro, akabva atanga kutaura nesu. We then started ignoring him, tichitotamba zvedu paya inini naChiedza. Saka akabva angotaura mashoko akangondibhowa. So kana naChiedza akabhoyekana akabva ati muri mabeaches matengerwa doro nemanigerian, manje manigerian awa achakunwisai madrugs, mucharara muchirepiwa nhasi stupid Zimbabweans, because ainge azvinzwa kuti takange tisiri maZulu kuburikidza nekutaura kwatakange tichiita. Akati muri mastupid evanhu, muri mahure. Saka akati ataura mashoko iwawo ndobva atotanga kutoseka. Ainge akagara. Chiedza akangosimuka akati I'm going to the bathroom. Chiedza akange akabata bhodhoro mukoma rainge risina kuvhurwa. Saka ndakafungidzira kuti zvichokwadi Chiedza is going to the bathroom. She just want to release her anger, because ziso raakange achimupa murume iyeye rainge risina kumira zvakanaka. Saka Chiedza paakasimuka
achienda kubathroom ndakabva ndatongo-relaxa paya, ndava kutotsumwaira because ndakange ndisingadi kuzosara ndichiita madiscussion neMuzulu uya ainge achitishungurudza. Saka Chiedza akabva amira kumashure kwedu, apa ainge akabata bhodhoro rewine. Mukomana chisound yakabuda mumusoro memurume iyeye, hapana kurira sound yekupwanyika kwemabhonzo kana kuti bhodhoro, ndakangonzwa kuti dhii. Murume iyeye mukomana akangoramba akastika, maziso ake akangopinduruka same time, ndokubva anoti patable D nehuma akatotanga kutogwina akagwina mukomana zvekuti pasina kana nguva bhurugwa rake iri rainge ratonyorova, ainge atozviitira weti. Apa akatanga kupupa furo. Paiva neumwe murume uyo akati iye ainge ari doctor, ari muclub imomo, hameno zvaakamuita achiburitsa furo riya achimupa first aid, achiti munhu uyo ari kuita maseizures, anogona kutongofa anytime. Ndokubva pachizoya ambulance yakati yauya, ndokubva aendeswa kuchipatara. Chiedza akatsvakwa nemapurisa kwenguva yakareba. Saka she was a violent girl and akange atori musoja pachezvake. So that is how she passed away mukoma. Handizivi kuti ndoudza amai vake here, but I fear for her. Kana ndikavaudza so, you don't know kuti ivo vachazozvitora sei. Maybe she is going to die, and kana vafa maybe the family is going to blame me. Mukoma, I don't know. Ndotoda kutoti munge muchitondibatsira, ndichange ndichizoteverera ndiri mucomment section. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. But kana zvaita, maybe munofanira kudzoka kumba. Kana madzoka kumba, mubva matsvaka munhu anenge ari padhuze naamai vaChiedza, kana kuti hanzvadzi yaamai vaChiedza, then mugara navo pasi, mubva mavaudza kuti ndo zvakaitika pamwana wavo. Zvakaoma. Hanzi ndinotya kuti kana ndikavaudza vanogona kuti saka handei kumapurisa. Apa inini upenyu hwangu huri kufamba zvakanaka. Hanzi ndini breadwinner mudzinza rekwavo, saka she does not want to mess up a life. Akomanaka zvakaoma. Let us try to speak with them mucomment section. Rikidzei tibva taenda panyedu inotevera. Zvakangooma azvo vedwe. Hanzi mukoma muri sei? Please post my story. Makaviga uchitupa changu. Ndakabatikana last week. Muone pandakabva mukuudzwa nyaya iyi, ndakatombokutsvakai ndichibva kuchurch. Vamufundisi vekwedu vane motikari yavakatenga. Handingatauri hangu model yemotikari yavakatenga, but yakanaka. Motikari iyoyoka yakanaka zvayo, jealous down. So tinowirirana zvisingaite. Tine madeals akati one day achakaita inini navo vamufundisi ava. Saka vakabva vanditi, unoziva kuti motikari yandakatenga iyi mari ndakaiwana kupi? Ndokubva vanditi pane dzimwe mari idzo dziri muaccount echurch. Muchurch munogona kuitwa program. Saka maitwa program, then zvinhu zvotadza kubudirira. Sepamwe pakambonzi panofanira kutengwa stand, zvatova nenguva. Saka mari iyi yakange ingori muaccounts echurch. Imari yekuti it's no longer accounted for, because vanhu vakangoita mapledgings, but imari yakazongo circulate. Imwe yacho ikazoshanda pane humwe urongwa ikadivetiwa mafunds, then they got diverted into other things. So mukomana vakati vandiudza kuti mari vakangoitora iri mari yavakatora kubva muaccount echurch, vakaenda vakanotenga motikari for cash. Motikari iyi ndichati yakaita $58,000. Ndainge ndichitokutsvakai mukoma. Even that day ndichitobva kuchurch, I wanted to tell you kuti mukoma ndakabatikana nemashoko andakaudzwa navamufundisi, and this is what he has told me. Vari kuti vanoda kuenda neni kudealership,
vanoda kuti ndige ndichinosarudza motikari yandinoda because kune imwe mari yavanogona kuaccessa iri kune mamwe mafunds. Mukomanashe, ndinodawo advice kubva kune vedare renyu. Hakuna munhu asingadi chakanaka, ende navamufundisi ava takapinda mamwe madhiri anotopisa. Saka I do not want to come out semunhu anenge asingadi kubatana navo, because kana ndikaramba kuita sekunge ndinoda kubatana navo, then panenge pazova neissue yekuti ivo vanenge vava kunditya kuti what if akazondi expose. Saka I need advice kubva kune vedare renyu. Ndichange ndichizotevererawo mukoma ndiri mucomment section. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Naimi zvazvakangooma hazvo vedu wei, ngatitaurei navo mucomment section. Motikari yekuma 50 something thousand hanzi yakaenda ikanotengwa cash. Saka muzimu mune vanhu vane mari vedu we, 50 something thousand cash, not motikari yechikwereti yakatengwa navamufundisi. Asi hanzi imari iyo yakange iri muaccount muchechi. Saka imari dzakatonzi mari dzakadivhertewa dzikashandiswa zvimwe zvinhu. Hanzi ivo vari kuti ndava kukutengerawo yako izvi obvious vari kuzviitira kuti pachinozonzi chazobvondoka chisazongobvondokera ivo vari vega. Ngativabatsirei mucomment section mukoma vedu ava nemazano. Vadiwa vateereri, ndo mamessages andanga ndakakubatirai. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera. Thank you very much for watching.